inyaya yekuti mashoko ekutotaura chaiyo handina kutoti handina zvekutaura nekutobatikana, handina ndotangira papi ende zvese zvaiitika ndakazama nepandaikwanisa kuti no matter the situation ndichamira naye. Chero nhasi ndikanzi ndabanda mbavha ndadii I was okay with it, but I know kuti inini zvese zvichendikanzi zvakati ndinogona kuprova zvandinji ndichikwanisira zvizhinji hangu kuti zvinhu zvekuti unopererwa, asi hazvoti even kusatyana kuti unopererwa unoshaya kuti otangira papi, asi hataida kupfuma nemwana, matambudziko edu zvamakatoona zvezve ndozvazvitori kumhuri kwedu kubva pakutanga. Hapasi kuti taida kuzoti tivake imba tikudze mabhizinesi nemari yemurwere, chero mwari hatikomborere, pedze zvese tiri vanhu vanonamata, hatina moyo weutsinye wekuti tingatiri mwana wemumba utsinye wakadaro. Sandizvo endo ndotonzwira tsitsi kuti kamwana kangu katamba naro. Ruthi Hwara, amai vake yanzvadzi yababa, kwandiri vanenge vari tete. Zvichireva kuti handisi achiona imi maiti sekuru. Yes, ndichimuona ndimuti muzukuru wangu. Tichiona imimi muri wechidiki. Zvichida manga makore enyu anga akada kuenzana ake. Mungatitsanangura here kuti imimi zviri kukubatai sei kuti muzukuru wenyu upenyu hwake hwapera. Vamwe vachiti uchitoda kutotanga. Zvinhu zvinobata kuti munhu wakakura naye muzongotsakatika uye uchisara zvinhu zvekuti nikutotarisirawo upenyu hwakewo hapana chakaipa chaunoshoera munhu kuzwa kuti tikure kubva udi kusvika patiri tingoti tese zvinoenda zvakadaro. Zvinorwadza kuti rwendo rwake rwazogumira panzira. Tinoziva isusu kuti panoitika zvinhu zvese miromo inowanda. Iko zvino tinoona kuti pamasocial media pakatenderera nyaya dzakawanda-wanda, vamwe vachiti pabuda mari yakati, mari haina kufamba nemazvo, pachibuda kunyangwe nemazita evanhu ainzi uyu ndiye anenge akashandisa mari yake, mari yakanga ichitumirwa munhu kuti arapwe. Imimi sasekuru makawana mukana here wekuziya mafambiro aiita mari kana kuti zvichida pane imwe yakapinda mumaoko enyu? Tichitaura mamiriro emari, Ruth akarwara, vakatibatsira kuricha out kumhuri yeZimbabwe. Zveshuwa mari dzakaungana dzaipinda nenzira dzakasiyana-siyana dzinosanganisira maEco Cash, maInbucks, mukuru, World Remit nemaRemitly zvakangosiyana-siyana. Zveshuwa ndinewo mari dzaiuya kwandiriwo dzemafoni. Ipapo ndinobva pari dzimwe mari dzaiuya dzaingotransferwa semunhu wakanga tagara pasi pakarongwa zvekuti vazoenda kumhuri yeZimbabwe vachiti tibatsire tiwane mari. Mwana akanga ari panguva yakaoma and iye ainge avairi namai vacho. Inini sakabva toti sekuru tinokumbirawo kuti kana tikwanisa kutibatsirawo nemadetails enyu akati no inini pari zvino nditizi ndiripo. Zveshuwa mari yaipinda ndichinotora tichitoita zvekuti zvekuchipatara zviita sei zvifambe. Sezvisinewo zvizhinji zvakataurika pasocial media handina kuwana simba rekutaura zvimwe zvacho kana kupindura nekuti zvizhinji zvaivapo zvaiva nyaya dzandisina upopo nazvo, saka handina chandakakwanisa kutaura, asi ndakangogamuchira sezvazvingotaura ndikati inini ndikaindite nepandinokwanisa kuti muzukuru wangu anoziva ndini nemuzukuru wangu kana kuti pamwoyo pangu ndinoziva zvandoshira nemuzukuru wangu handito mushiro chakanaka. Zvichireva here kuti imimi ndimi sekuru Nigel? Zita rangu ndiNigel Makono, sekuru waRuth. Ndine mari pese pamaflyer, namba dziripo, namba dzangu dzese dziripo dzese zvadzo. Zvichireva kuti izita renyu here imimi rasvibiswa rokunzi imimi ndimi makashandisa mari zvisiri izvo? Hongu, inogona kunge rakasvibiswa, asi inini handisi pakutsvaga mbiri kana kutsvaga chii. Zvizhinji zvakataurika zvagara kuita chakanaka vanhu vanongotaura, chinhu chakashata vanhu vanongotaura, asi ndanga ndisinei zvimwe zvese zvingava zvinobva kuvanhu. Ndaingotedzerawo ndichingovavarirawo kuti muzukuru wangu pandinokwanisa ndinge tiri pamwe chete tichibatirana pandinenge ndiripo.
zvichida vanhu vakateerera vanoda kuziva kuti urwere hwaRuth airapika sei, nekuti vanhu pamwe vaifunga kuti ainge akangomirira kuti achangotorwa achienda kuIndia, asi mimi munoziva zvaiitika muupenyu hwake zuva nezuva, kwaaienda, marapirwo aiitwa. Zvichida ndokwaibudazve dzimwe mari dzichienda ikoko. Ndinotenda ndizvo chaizvo chaizvo. Ruth akarwara, atakaita makore achirwara dzenge 2 years asati awana rubatsiro. I think early April ndo patakadayirwawo nemhuri yeZimbabwe. I think ini mari yandakawana between 3 and 4 April, ndo mazuva ndisiri kukanganisa chichazodzoka kumastatements angu chino madzaipinda sei. Zveshuwa mari dzakauya, tatowanawo mari, ndo mari dzataishandisa kurapisa Ruth. Patingaenda kumhuri yeZimbabwe tichikumbira mari, tanga takumbira neshoko rekuti Ruth aitwe kidney transplant. So nekuda isusu panguva iya zvakataurwa takazva zvekuzoudzwa kuti zviro zvakataurwa kuchipatara kwaRuth, isu chabva ngotirawo shoko sezvariri. Saka sevanhu vavo vekutiwo mari panga pasina, taingoitawo zvimwe zvazve. Pamari dzatakawana dzakatanga kuya dzacho dzemazuva aya ndo patakatanga kutofambirawo nyaya dzekuti arapwe. Vachibva vaanzi aitwe matests anofanira kuti aitwe, achibva aitwa maekwe kana sirukanga zvemazita zvimwe zvainogona kukanganisa mukutaura. Achibva aitwa matests akaitwa, pachibva panzi Ruth yezve transplant zvekidney ndo yakichanisa chirwere chake, asi zvataona pari zvino moyo wake usisina kuita zvakanaka, kana sirukanga kuti moyo moyo wakasina kuita zvakanaka because wapa 22. Saka inyaya yekuti isusu ruzivo nezvekwanisa vanhu kuIndia tinenge tisina, tiri kumashure kana zviremba chiti ndo anotodzoti apa itai so. Doctor yachibva ati Ruth moyo wake utori below zvinotarisirwa, kana minimum yacho tori below zvinotarisirwa zvacho. Saka sezvisinei doctor akabva ati no, Ruth toda kuti aimprove, achinjiro schedule yake yemadialysis at least akaita 3 sessions per week kuti zvikasike zvamene zvazvinoita mukati. Akaita 3 sessions per week achitorawo mapirisi ainzi anotengerwa every week kuti ndaita sei ange achishandisa. Vachiti munodzoka pa 3 months, asi kuti tione kuti zvaRuth zviri kuitika kuti mushonga treatment iri kushanda here. Vakati at least kana mamba 2 months imbodzokai. Zvesho takaita sekudaro 3 months dzaRuth patakaenda matest dzaifanira kukwana August uno, asi June, end of June, early July akanawo matest. Akaitwa futi iwayo matest akaitwa, hati achibva improve zvokuti takatoti pasvika August pechi3 pamwedzi wechi3 tichaitotarisira kuti ichangaita sei yasimuka ubva yakabva pa22 chinzaenda pa33 here, handisi kukanganisa zvangu mapercentage. So zvadaro atwa kutofara kuti Ruth at least zviri kuita. Saka sezvisinei tatoti hati yaRuth rega tishinge nemamedication aita. Ruth akabva anzi aita blood infection because mvura paimboita zvekuungana mvura, saka angaziswa chibhegi, saka mvura dzanga dzakuungana muchibhegi. Abva azonzi mvura dziya dzichakwanisa kubuda, autanga futi zvekuungana mvura mumiri, zvekuti blood infection yakadhonza mwedzi wese, almost the whole month of July. Zvichireva kuti kwese ikoko nezvese zvaitwa pana Ruth maitora muhomwe yairi kunzwa nevanhu muchibhadhara. Ndo mari dzataitoshandisa ndo takanga tisitorina mari, asi mari yatakatopiwa nemhuri yeZimbabwe ndo mari dzaishanda. Zvichireva kuti imimi sekuru Nigel muri kuti kumhuri yeZimbabwe mari yamakaita entrust to us hatina kuiita abuse, takaishandisa zvaifanira zvichishandiswa pana Ruth. Pane zvimwe zvatakasangana nazvo in the process, but mari dzaishanda, mari yese taiisa paurwere hwaRuth. Zvese pakanzi pane chakati inawo yekuti nebasa rangu ndinongoitawo zvemotikari, pamwe pacho ndaigona ndiripo kana pamwe pacho ndaigona ndiri kure, asi pavaitaura kuti parudiwa mari yakati, kana ndichikwanisa panguva itoza kuti tete pandiri kandiite makozi angu mari kuHarare, kana kanditi ndingave pamurichi nemari, handina kumbobvira ndamboita issue neizvozvo. Asi pamazuva ekupedzisira pane pakandifonerawo pana ndiri kune rimwe basa ora ndaitofambawo, ndakati tete izvozvi ndiri kure ndine zvandiri kuita, handikwanisi kubata foni, ndatowana mukana nditaure newe, asi kana tete mune zvikwanisiro zvekuda nguva iyoyo itai, ndipe mazuva 2-3 ndinoyako kuti tese toita mezi dzacho tonanganisa. Ndaitirawo handizivi kuti ivo havo
vakazozvitorawo sei kana zvakazobudawo sei. Ndopekuti ipapo handina kukwanisa kuronga zvinhu. Vanhu vangu vanonga nguva yakadiki kubata foni yangu ndikwanise kufona ndichivatsanangura. Asi tichitopedza takatonge tatonzwanana ndikatozororawo ndati achi ndo maitiro zvakazoita. Sakawo mari yese dzakaungana dzakabva kwakasiyana siyana. Takaitawo issue anosanganisa zvinhu because ndaichipotera history yaRuth andipedze history ndotoenda kuissue yemari. Saka Ruth akaita blood infection chibva atora almost the whole month of July. Saka aita month ya July pani paakabuda towards month end ya July tatopinda August. Atobuda aitoti vaita zveblood yatreatwa. Sezvisinewo aitawo mazuva mashoma ari kumba ndakanga ndisipo. Takazotorwawo nana baba vangu kutobva kwachiiswa kuchipatara achibva anzi Ruth astroke. Saka astroke kudaro inopa ndikazodzokawo ndakangobatirawo basa panga pasirwo nevamwe vakanga varipo tichibatsiranawo zvakawanda zvakanga zvakungoitika but ndakangoti hazvina basa ndifokasi nezveurwere. Zvaitawo stroke. Ruth randaimuziva ari kumashure nezvakanga ava panguva iyoyo zvakanga zvasiyana and utoi kunoti ukamutarisa mwoyo wangu masodzi yaibuda zvandaiona nezviri kuitika nezvekuti even nanhasi inondibata. So sezvine musi wekupedzisira Ruth dokta vakauya vachibva vati aita ari ropa raklota mumusoro nenguva vakazvitaura hazvina kutora nguva Ruth akabva atisiya. Ndo mamiriro azvakaita paurwere hwaRuth zvekuti even tese yaifana kuitwa August haina kukwanisa kuitika. Ndo zvakaitika pana Ruth. Then tiri kunyaya dzemari indaitaura kuti mari tine mari dzaswa kuma EcoCash pane mari dzaswa kumabhengi poita mari dzaiya kuma-inbox machiandete. Saka mari dziya zveshuwa dzakauya dzaipindira maoko angu and I was responsible for mari iyoyo. Takangoita urombo munyama I can say. Ruth achitanga I think between 3 na 4 pakaraizwa mari inokwanita 13,000 muEcoCash. Sezvisineyo takatrusta like takati paEconet shop ndo time yekuti mari yauya there's no time yekuti tiwaste unofanira kuti arapwe. Tibvanaita paEcoCash onaka like ndakangoona Econet shop yakagara panearby nekuti kumba kwedu kwana Ruth nechinhu kuzoti chiro zvakaita sei ikangoita mari yadzadzitorwe chibva ndaisira munhu mari kwakubva. Saka ndakamuti mari yakati unokwanisa here kundiwanira zvanzi handiji ndinoiwana but achiri makuseri. Saka ngona kusako mari ini ndoda 30 minutes kuenda kutauni kuti nekudzoka kana ndadaro mari yako nenge yapo chibva kuti since wawazotaura wanditi nditange ndaisa then wakuzoexplaina it's okay chimwe pazviripo ndase ndimanyira kuchipatara chibva ndamhanya kuchipatara chibva ndati amunhu I think ndakaita matransaction 3 musi iyoyo yabuta 13,000 the first was 6,000 like ine mabreakdowns ayo ndoona kuvhiringidziko kana kumixa zvinhu but zvese zviripo. Saka after that nekuda kuti pamwe pacho taipedza late kuchipatara wangu and unenge watrust and uri musituation and watrust kuti Econet shop and zvese zvinogona zvakaita sei zvakajeka usingatarisire kuti unosangana zvatakasangana nazvo. Munhu akatanga kupa excuses and even to open that case zvakanetsa pastation ndakabvunza vanorepa dzarasekwa vakatora nguva vachinzi nyaya kwecivil enda kurunare. Saka yakatora nguva ichidhirekwa point yekuti ineno ndakatoendawo kumaofisa ndakaendawo ndati ndiri nyaya yakati ikuramba kuvhura ndizive kuti ndizvo here kana zvakafana like unoendawo station imwe otora nyaya yako onzwa kuti vanovhura kuti uchangodzwa the same anzi nyaya yako ikai vabva vatora machagisa vakaita sei vakachaisa vachibva vati istation ipi tipe nhamba dzamaofisa incharge ndikavapa vachibva vafona vachitresa maofisa nyaya yakati yakambosvika ofisa umwe wekutanga akavapa chokwadi nyaya yakati akatomboenzwa asi mutakaisira maoko anhingi azoti wakaita sei vachibva vafonerana ndobva vhara vakazoitwa kesi zvekutoti paikazoenda kukoti ndakanyanya hangu ndisipo nandabuda nebasa. Saka vekoti ndanzi vane vemedia here ndo vakazopublisha nyaya yes nyaya ye13,000 yes it's true ye13,000 hapana kana senti yakarikavwa pa13,000 mari yakabuda 1.1 and 1.1 haina kuuya kamwe chete yakauya in 3 batches ndizokanganisa. Kuchipatara kwamaienda imimi vakanga vasina here facility yekuti maikwanisa kunge maibhadhara neEcoCash zvekuti you needed cash.
ndisingazozivi zvangu because mabhizinesi anoranwa zvakasiyana. Kubvunza ndaibvunza but emwe tinoda cash. Saka zvava zvinhu zvokuti pamwe pacho zvokuti Ruth paakanga kuti azviteke pesa buda $100 pabuda mari dzakati rebei. Iko zvinezvi munhu uyu akaita kuti mari itsakatike ari kupi, ari mukati here, nyaya yacho yakazofamba sei? Zvaitika nyaya iyi manzwiro andakaita senyaya yandakasira kumapurisa ndakazongoona uchinzi akanzi abhadhire bail $100 then koti inoteera iri kumusi wa25-26 September ndo manzwiro andakada kuzviita nevari kuita nyaya yacho. Iye munhu yari kuramba mhosva yekuti imimi hamuna kumupa kuita transaction. Anewo side rakewo rakuita sei raari kuita asiwo sezvinhu zvekuti zviri kuitika ende uri like zvinhu zvaitoitika munhu anofanira kumira neside rake wachimirawo neside rake. Ine handikwanisi kuti asi inchokwadi chandinoziva ndo chandinozama andina ndaitochero iye mameseji mufoni mangu ndaitomudza kuti onaka hausi kuomesera inini nditone mwana chero raita hauna kana mari yacho chimboita zvondikwanisa kubatsirika pane mwana zvekuti we ended up tautoti end yanga nyaya yekuti pazvakaitika handina kukwanisa kuudza mhuri yeZimbabwe pazvakaitika nekuti I knew this situation inoita sei inotisvitsa like zvakanga zvakuitika ende watai to handle zvose zvazviri nekuti kana zveuku zvikanonoka either way kumabasa kwanguwo ndichazongozama ndichiita ndichiti mari yemwana ita sei inge iri panzvimbo. Saka sezvo pane mari dzakaiswa mukuru kumabhengi ndo mari dzandaenda kuti ndakutongoti withdraw toti atiko kudai chese mari chitongotorwa itaiswa tichiita zvinhu zvitose tichitofamba. Zvinezvi kumhuri yeZimbabwe pasocial media pane mafigures akutaurwa nevanhu kunzi mari iyi yakasvika yakadai. Imimi semunhu ane mari dzaisvikira mumaoko enyu mungatitsanangurire kuti imimi mumaoko menyu mari dzakutaurwa nevanhu dzadidzo dzandakaona mumaoko angu makapinda mari yakadai. Zvikusiyana sorry mbirikwamboemeta muchindibatsirawo pasocial media pakataurwa mari dzakawanda handizozivi zvangu kuti ndoda kuti ndinyatsojekesa pane figa ipi ine 13,000 ndinonyatsoiziva iyoyo handizoziva ndoda kutaura dzimwe dzakamirawo sei handichidziziva ndoti iyi ndinoiziva noti figa yandiizive. Iko zvino zvinonzwa mwari kuti mari dzakasvika kuma 80,000 100,000 imimi semunhu ane mari dzaisvikira mumaoko menyu mungangotaura kuti iri madziru mari dzandinoziva dzakasvika mari dzakasvikira mumaoko mangu kumafigures aitaurwa pasocial media sandiwo yaiva mari overall tichida kungochekawo kuti kucheka ndakasununguka kuti makanditendera pasiri apo sekuti izvezvi kuti nyaya dzemari dziri sensitive and pamwe pacho ndine mabasa vanopindawo mari maaccounts angu andaishandisa saka dai zvaibvira makanditenderawo mondiudza na musi wekuuya kuti kana kuti enda apa kana pari pakunze pumapurisa uya musi wakati nezvinhu zvako zvakati zvekubva mwedzi wakati kusvika mwedzi wakati ndinouya ndongoisawo kuna vandase vanonanganisa ndosiya mapepa angu voonawo zvandase zvavanoona vochinanganisa zvokutaurwawo nezvandakabata zviri kuenderana here asi inini ndichivimba nemari dzandaiona hangu dzichipinda kumafiga ema 80,000 100,000 maoko mangu kana maakaunti mangu handina kusvika ikoko. Asi makasvika zvamungafungira kuti pamwe yakasvika kana muna zvokufungidzira kana ndosaka ndataura zvangu kuti zvokufungidzira handisi kuda ndosaka ndati kana mukachinitendera ndinogona kuzoti kana paine kwandinogona kuenda ndoti mastatement angu kana kuti sunungukai ndiudze mastatement kudai kubva musi 1 kusvika musi 1 I'm okay nazvo ndo preview then waita meti dzavo tochiona kuti zvokutaurwa nezvandinazvo zvakapindawo mumaoko mangu zviri kuenderana because mukutaura ndoona kupoza chekata $1 unonzi watoba $1 kuita nyaya hombe. Saka tiri kuti nyaya dzemari idzi sezvamambotaura mukati ekokeshi kwakapinda maworld remit nemamwe maremit akasiyana siyana aipinda ari muzita menyu. Imimi mega ndimi maiva accountable pamari idzi. Ndimi hamuna umwe here wemhuri wamaishanda naye wekuti maionesana kuti aiwa because tichitarisa mari yakawanda kudaro zvechokwadi zvamuri kutotaura kuti inogona kunetsa kunge muri munoitsanangura muri mega. Hamuna here umwe wamaishanda nayo padhuze? Zvaitika ndisingada hangu kutaura zvakashata kana zvinopesanisa kana zvinodii zvinhu zvekuti patakatoronga zvinhu handinawo zvironga ndiri ndega tikatozvironga zvoti mari dzese kuakaunti kwangu takazvironga tina even inini nanatete nevamwewo vanochimbotsvaga mbito kuuse it nechichi tatakangobatana ndo wakati ane idea inini chakashandiswa maaccounts ende vazvimbozima kuti maaccounts emwana
because ivo vakati no since imi muri repatikumbura maaccounts enyu tishandise ndomayotakazvachi saka ndezvekuti vamwe ukama and ininiwo neurwere hwaruth nemunhu ndakakura naye zvanga zviri zvinhu zvekutoti veukama yes vanenge varipo but vangona kurambira kuti ai ndatizvikwanisa but isonga hatibatiriri wo kana zvinhu mhosva dzetatadzana tinopa kuyananisa vandozi vandokwanisa kuti no matter chero vanodza siyana nazvo zvichazokunetsa paibuda mashoko ekuti aigona kudemotivate pandakangoti inini rega ndibatsire muzokura une pandinokwanisa zvinozouyawo and ive lokaita chakanaka zvinhu zvotagara ndakatozviudza kuti nyaya idzi either way kana umwe musi tikasvika patiri nhasi. ndibvunzo atsekura mubvunzo unofunga muirodzokera mashure uyu munhu wekokesh wamakazokwanisa kuita transaction naye maizivana naye here kana kuti kangosotoziyana nawo but yanga ingori panhu pandaipfuura mazuva ese and pato pakati sort of kacomplex katinoti chicken area yacho pane safe station poita maoffice echicken in bekazini potoita ekune shop iripo kusazoziva saka zvinhu zvokuti ndakatongotrust kuti vanhu tinowana muna setup yakadai so and zvinhu zvirichi legit and then mabva mati iye ane side yestory yake kucourt muri kuziva here side yestory yacho timboinzwa kana zvamuri kuziva inini handikwanisi kutaura zvinhu zvekuudzwa inini chandinoziva kuzosvika patikazosvika nyaya dzacho dzakaindudza dzanga dzakuwanda dzakunyepa zvakazondoti ndiende kumapurisa pamwe dai tine kuziyana kana kuwirirana taigona kutaura zvokuti tiite zvekuti vanhu tisasvike kumapurisa but semunhu anenge atobirwako and imari dzekuti dzinoda explanation mangwana zvinonetsa saka tirikungoti you are confirming tiringotaurira hedu for the sake of the public vaiunganidza mari clarity you are confirming kuti pane over $10,000 inogona kudaro iri yamakavharwa nevekokesh ndizvo chaizvo kutaura kwatiri kuita nyaya yekuti Ruth akanga asisingori mwana wenyu chete akazopedzisira mwana weZimbabwe nokuti munhu aiti akanzwa nyaya yaRuth oti ini ndine $, rega ndiise 5 cents yandiinayo kuti Ruth abatsirikane. Saka iko zvino izvi sekuru mungataure here imimi makazvimira nemuromo wenyu kuudza muri yeZimbabwe kuti mari yamakaita intrust mumaoko mangu ndakaishandisa paurwere hwaRuth? shoko ndinotenda nezvemashoko amataura ndizvozvo zvamataura zvakajeka ndina chekuwedzera enda ndida umwe urongwa hwandaishandisa mari yaRuth kana kuti zvimwe zvinhu nayo asi ndaitonga ndozvandikwanisa kutaura. Makakura naRuth muri almost like same age. Mashoko apa muda kutaura kumuzukuru wenyu iko zvino izvi muzukuru aradzikwa nhasi uye mungatitaura here kuti aradzikwa akapfekei tanzwa mumwe achati kuti gauni rake ranga riripo imomo maaradzikwa patita Bodiville angapfeka suti yake yaifarira yanga iri blue then pazoita zvigauni zvibva rawaridzwa pamusoro pebox rake achibva achengetwa rakadaro. Mashoko amuda kutaura kumuzukuru wenyu inyaya yekuti mashoko ekutotaura chaiwo handina kutoti handina zvokutaura nekutobatikana handina ndotangira papi and zvese zvaiitika ndakazama nepandaikwanisa kuti no matter the situation ndichamira naye chero nhasi ndikanzi ndabanda mbavha ndadii I was okay with it but I know kuti inini zvese zvichendikanzi zvakati ndinogona kuprova zvandinji ndichikwanisira zvizhinji hangu kuti zvinhu zvekuti unopererwa asi hazvoti even kusatyikana kuti unopererwa unoshaya kuti utangira papi and zvese zvemurezve zvakaitika ndina basa nazvo but ndotobatikana neupenyu hwemuzukuru wangu kuti azotitangira sandizvo zvataishowera and kana zvakuzobatanidzwa nevamwewo vanenge vasiri mubhutsu dzacho zvinobuda nepakasiyana asi chido chekutoti dai nhasi dai Mwari aitendera pamwe dai paasvika nhasi tisiri patiri tichitozamba pamwe nhasi titori kuchipatara totoenda ABCD totoita zvokuti aende. Ruth ashaika ane makore mangani? Ruth 26 because Ruth ndi 198. Mashoko amuda kutaura kumhuri yeZimbabwe nekuti sezvataona panapa zvinhu zvaisvikira muoko menyu zvichira kuti makaona udzamu nerudo rwakaratidzwa nemhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe rudo rwayo tinotenda nekuti tiri tega taizvigona and hatishori
asi zvinhu zvekuti zvizhinji zvakazobuda mukufungirana nemukutaura, asi ndinotenda nekutsigira kwamakaita kubva Ruth, kubva musi vakakumbira mari kuti vakati vakazwawo chichemo chedu vakaita sekudaro. Tinogona zvedu tichidawo zvihombe kwatiri, asi hataida kupfuma nemwana. Matambudziko edu zvamakatoona zvezve ndozvazvitori kumhuri kwedu kubva pakutanga. Hapasi pekuti taida kuzoti tivake imba tikudze mabhizinesi nemari yemurwere, chero Mwari hatikomborere. Pedzezvo zvese tiri vanhu vanonamata, hatina mwoyo weutsinye wekuti tingatiri mwana wemumba utsinye wakadaro. Sandizvo endo ndotonzwira tsitsi kuti kamwana kangu katamba naro.